The second coming of Christ iprogram yakanangana nekudzoka kwaJesu Kristu. Idi Jesus is coming again. Asi mukati meBible zvinoita sekunge paachauya tinenge tisiri kumachechi, tinenge tiri kudzimba, kumabasa, kuminda nekumwe kwakadaro. Muprogramu inoyi ndina mukoma Gift Rodzi tati timboteera kudzimba kwatinoswera. Ichokwadi chiri kutaurwa naCaston Beterai. Jesu haazouyi tiri kuchechi kana panzvimbo dzekunamatira. Achauya tiri kwatinoswera kwakasiyana siyana. Ikoko kwacho kwatinoraramira. Kungaa kumabasa, kuzvikoro, kudzimba. Ndosaka tati muchirongwa chinechi titenderei timbozotandarira ikoko kwamunoswera, kwamunoraramira. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo, ndiye ari kuisa musign language. Ngoma Givi kwazisai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Taane hurukuro dzatiwandei dzine musoro wenyaya mumwe chete. Taachifamba nehurukuro dzekuti kudii ngoma? Kuti unogona kukonzeresa. Yes. Alright. Tangachifamba nedzekuti unogona kukonzeresa. Takaita part 1, part 2, part 3, part 4, part 5, part 6. Maye nhasi titori part 7. Part 7. Unogona kukonzeresa part 7. Ngoma tiri kuramba takatarisa panyaya yemarorero. Okay. Tichitaura kuti zvinogona kukonzeresa muupenyu hwako pane mafurutsa anobuda zvichienderana nekuti waroora sei. Ukaita zvakanaka, hurukuro yapfuura yakaratidza kuti unogona kuwana makomborero. Marriage yo inonakidza. Ukaita zvakaipa, takaona muhurukuro yapfuura kuti zvinogona kukonzera kurwara kwevabereki. Unogona kukonzeresa community yese. Saka nhasi toda kutarisa futi papfungwa imwe chete iyoyo. Zvichikonzeresa kwauri kuita nyaya yacho, kana kuvabereki vemhuri yako, kana vecommunity. Saka toda kutenderera pane murume anonzi Samson. Okay. Samson. Unogona kukonzeresa part 7. Saka mukoma vachatanga nekutiverengera pana Judges, Vatongi chapter 14 verse 1 to 3. Vatongi 14 pavhesi ya 1. Zvino Samson wakaburukira Timna, akaona paTimna mukadzi pakati pavakunda vavaFiristia. Akakwira kundoudza baba vake namai vake akati, ndaona mukadzi paTimna pakati pavakunda vavaFiristia. Naizvozvo zvino nditorerei iye ave mukadzi wangu. Ipapo baba vake namai vake vakati kwaari, ko pakati pavakunda vehama dzako kana pakati pavanhu vangu vose hapano mukadzi here zvoda kundozvitorera mukadzi pakati pavaFiristia vasina kudzingiswa? Samsoni akati kuna baba vake, nditorerei iye nekuti anondifadza kwazvo. Yes, ndi Samson. Takambokurukura zvaSamson mukoma. Samson anga ari munhu akaita sei? Samsoni anga ari munaziri. Kureva kuti anga ari mutsanangurwa waMwari. Zvinorevei mukoma? Pakuberekwa kwake Mwari vakamupa sechipo kumhuri yanga yagara isina mwana. Asi vachitotaura kuti uyu ndamusarudza achazove mutungamiriri nemudzikinuri kuvaIsraeri. Okay. Saka chenjererai makudziro amunomuita. Okay. Ende zvishuwo vakamukudza zvakanaka. Pakukura kwake hatimbonzwi madambudziko. Right. Dambudziko rakazongouya akuyaruka mukomana mukuru. Right. Ndo paakatanga kutsauka kubva pane zvakanga zvarayirwa naMwari. Yes, kunoenda kwainzi haufaniri kutsvaga anokuroora kana wekuroora kuvanhu vane kutenda kwakasiyana nekwenyu. Saka ane mukadzi waanga aona kuTimna, ndo paari kuti kuvabereka handei tinoroora munhu iyeye. Pane mabudiro azvinoita muBhaibheri anonoratidza kuti munhu uyu ndofunga aifadza Samson pamaonero emaziso chete. Okay. Inzwai pana Vatongi ipapo chapter 14 verse 7. Vatongi 14 pavhesi ya 7. Yes. Akaburuka akandotaura nomukadzi, iye akafadza Samsoni kwazvo. Right. Pamaverenga dai maverenga ndima dziri pamusoro, vanga vatoenda vese nevabereki kuTimna. KuTimna vanzi handei munoona mukadzi wandiroda kuti tiroore.
saka ndobva vandundurudzwa baba namai ndobva vaendwa navo. But pavakasvika vese vari 3, Samsoni, mai nababa, bhaibheri raita sekunge munhu wavaiona angofadza Samsoni chete, zvekuti dai anga ari munhu wekuti aiwa shuwa wakagona mwanangu, bhaibheri ringadai raita matsananguriro kuti baba wacho Manoa namai vacho naSamsoni vakafarira mukadzi. Kwakangofara iye Samsoni. But panobva paita mubvunzo tichazoupindura pamberi kuti saka pakuroora munhu anogona kubvunza muteereri kuti saka pakuroora uripo pakufadza vabereki here. Toda kuti zvizonyatsojeka kuti panobhalansiswa sei. But so far zviri kubuda ndezvekuti munhu ikoyo anga akangonakira Samsoni ari ega. Inzwai vhesi ya10 vakuchinoroora manje. Vatongi 14 pavhesi ya10. Yes. Baba vake vakaburukira kumukadzi. Samsoni akagadzirapo mutambo nokuti majaya aisiita saizvozvo. Anzi vakunoroora mutambo uyu toti chimukondeksi yanhasi semuchato amenoti kana kupemberera but hatingati kupemberera muroora because apa akatonozvitira kwanatezvara. Saka hanzi akabva aita mutambo ipapo mukuru. Chakaita kuti aite mutambo hanzi aiteedzera zvaiitwa mazuva iwayo nemajaya vamwezera rake vaizviita. Saka munoona kuti chiri kuita kuti ndiseke muteereri ndechekuti makuriro aSamsoni kakudzirwo kake anga akatotichwa kuti iwewe hauzwe peer pressure. Amenoti mungatsanangure sei kuvana vedu. Auteedzere vazhinji. Ndo zvakagara zvichiiswa mufungwa make kuti iwewe uri munhu akatsanangurika. Maitiro ako haasi ekuita uchitevera gurumwandira ravanhu. Mukoma hatsoda kutaura zvemichato inoitwa kuti yakamira sei. Iriko michato. Pandakaverenga ndimaika ndakafunga kuti mwana musikana kana mukomana akuchata ndofunga pfungwa iri kubuda pa ndeyekuti ita zvinhu zvauri kuda iwewe kwete kutsvaga mumamagazini. Amenoti muri kundinzwa here kuti iye aiteedzera zvepeer pressure zviya zvekuti ukatarisa vanhu vedu ezvinezvi pamwe pacho pavanochataka unonyatsoona kuti iye haizi pfungwa yake ari kungoti ndo zviriko mazuva ano. Unotoona kuti kukopera. Saka munhu akaita saSamsoni mukoma aisafanira kukopera. Munazari ndiye aifanira kuratidza kuti kana kuine munhu anogona kuita withstand peer pressure ndini. Ndobva aita mutambo wake paipai. Patoda kuti tiende pamberi mukoma. Torai bhaibheri renyu. Ari pamutambo uya vakadhakwa ana Samsoni kusvikira vakuita majokes vachiita zvirawe. Dai ari nhasi ikwizi. Saka ane kwizi yaakabva audza vaperekedzi. Muzoerenga mumashure aive nemaperekedzi 30. Ndiye angavatengera wese masutu wakomana ivavo nemari yake. Saka amenoti mutambo wacho marriage yacho yaive 7 days. Saka varipo vadhakwa manje. Ameno kwizi dzaakaita ndobva avaudza zvikanhu zvandoda kuita nemimi. Mukagona kwizi yangu iyi tisati tapedza wiki rino mutambo ndokutengerai mamwe masutu. But mukatadza achirahwe changu munondidzosera hembe dzese dzandakakutengerai. Saka vaiveka vakafunga kuti iplani bedzi yekuda kutitorera hembe ada kutishandisa ende kwizi yacho hanzi vakaitadza. Saka ndoda kuti muerenge kubva pavhesi 17 manje musvike pavhesi 20. Vatongi 14 pavhesi 17. Yes. Akaramba achichema kwaari mazuva manomwe panguva yomutambo. Zvino nezuva rechinomwe akamuudza nokuti wakamutambudza kwazvo. Ipapo akandoudza vana vavanhu vake chirahwe ichocho. Nezuva rechinomwe zuva richigere kuvira varume veguta vakati kwaari, ko chinotapira kukunda uchi chii? Uye chine simba kukunda shumba chinyiko? Iye akati kwavari, dai musina kurima netsiru rangu hamuzaiwana chirahwe changu. Mweya waJehovha akauya pamusoro pake nesimba guru akaburukira Ashkeroni. Akauraya varume vana 30 kwavari, akatora nguo dzavo akandopa vakadudzira chirahwe hanzu dzavo dzakanaka. Asi kutsamwa kwake kwakanga kwamutswa kwazvo, akadzokera kumba kwababa vake. Asi mukadzi waSamsoni akapiwa shamwari yake wakanga amuperekedza. Saka vaivai pavaitadza kwizi
ndobva vaenda kumukadzi waSamson. Ko muchato wacho waitirwa kumaraini kwawoka. Ndobva vati kumukadzi wacho, iwewe nemurume wako munenge mawirirana kuda kuti bvunza chirahwe chakaoma kuti titorerwe hembe dzatinadzo idzi. Manje kana zviri izvo tinopedzerana. Saka mukadzi uya manje ndobvaona kuti nyaya panapa inaita musha. Mhuri yangu inopinda pa. Ndobva aenda kuna Samson. Zvikanzi kwewe ndanzwa unzi vakomana wako ese bridal team une chirahwe chawavaudza chounobva watadza kundiudzawo inini. Manje imba yacho kana tichiitanga zvakadai hatina kwatiri kuenda. Saka akambofunga Samson achamuvha. Atoona hapana. Hanzi kusvikira mukadzi achema kunzi zvitori nani muchato wacho upere panoti ndigare nemurume anondivanzira zvinhu. Shuwa unoita kwizuko ko kuchindiudzwa inini beta hafu yako. Hanzi Samson atozoona kuti munhu anetsa panapa. Ndobva audza mukadzi. Mukadzi ndobva anoudza varume vaya. Aimbomirai ndatoona muruda useka ka. Saka chiri kusekesa apa ndechekuti Samson aratidza kuti munhu ane pfungwa. But munhu angachemere anza echirahwe. Ufana kutonyumwa. Ndozoratidza kuti ukabva pane zvakarayirwa naMwari ka unovharika. Saka mukadzi audza vanhu vaya dhei risati rapera paipera mutambo vakabva vaita unge vaine anza kare. Zvikanzi aiwa taida ungoona kuti unoita sei. Ndobva vati dedemu anza dzese. Saka Samson pane mashoko ataura amaverenga meno kana wawanzwa muteerera ati dai musina kurima netsiru rangu hamaizaiwana chirahwe changu. Zvinorevei mugomo? Ari kuti kamashandisa mukadzi wangu because iye ainyatsoziva kuti pavanhu vese vari kurarama pane one chete ari kuziva anza yechirahwe mukadzi wake. Saka ndiye waireva kuti dai musina kushandisa mukadzi wangu musingambofi. Saka chiri kubuda apa chimuteereri, chiri kubuda ndechekuti even musi wemuchato chaiwo mukadzi waSamson aive nemore allegiance kuvakomana vaakakura navo kupfuura kuna Samson. Zvinorevei zvandataura izvi mugomo? Zvinoreva kuti zvakabuda pachena kana maratidzikiro azviri kuita ndeyekuti mukadzi uyu anga asiri kudivi kwaSamsoni zvamuchose. Aitove nerimwe chete nehama dzake nevemumusha make. Zviri kunobuda kuti Samson akanotora munhu aive nefaira rake. Ndataura zviri raitika zviri polite here wedzera maybe kuti Samson ndiye ari kutotiudza kuti no marima netsiru rangu. Ari kutoratidza kuti imimi zvamunosiita nemukadzi wangu mukadzi wangu ari kwenyu. Ada kuburitsa kuti ndakaroora mukadzi wenyu. Ndagona kutsanangura zvabuda zvakanaka. Saka haana kubva kwamuri kuti uyu mukadzi wenyu wakomana imi. Dai ari nhasika mukomana ari kuedza kuti musikana wangu haana kusiyana nemaex ake. Language yekuti ex munoinzwisei? Ex ndo waimbodanana nawo kuti saka achiri ikoko saka hanzi akabva atsamwa ndobva aramwa muchato usina kupera ndobva abva adzokera kumba akatisiya vabereki vake varipo ndobva adzokera kumba vabereki vakazosara vachisvika kwakamuona akagara pabhenji akati tuzu. Saka ndopatiri kuti pakuroora unogona kukonzeresa. Saka zviri kubuda sei panapa? Chekutanga unozvikonzeresera iwewe. Unoita mastress kunge uchanwa mushonga unge uchazviuraya kwete kuti Mwari anoda kuti munhu azviuraye. Pakuroora panoda kuteedzerwa zvakarayirwa naMwari. Akaramwa muchato akadzokera kumba. But ndoda kuti mutarisa tanzwa rumbo mugomo. Hanzi mukadzi wacho akazoita sei pamuchato ipapo? Akazopiwa kaumwe. Toda kutangira ipapo. Mukadzi wacho ari kutochata tezvaro wacho akabva ati handiitirwe zvisina basa zvemunhu anoda kuramwa zvisina basa. Vakabva vati anga ari best man ndobva vaendesa mukadzi ikoko. Mirai timbonzwa rwiyo. Ndinoda kutaura kuti ndaponeswa ngero paro pamsana popemudza wake ndichagara kumushako ndapo
nyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake ndinofara ngekuti Jesu auya kundiponesa ngekuti kupenya kwakeko kuri kunditungamira ndaponeswa neropa rake renyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake ndinotondera muponesi ndichiri kufunga ndiye ndiri kuimba nguva dzese ngerudo rukuru rwake ndaponeswa ngeropa rake renyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake ndichamuona mambo wangu ndoita mutemo wake achiri kunditungamira dakara kumusha kwake ndaponeswa ngeropa rake renyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake. Unogona ukonzeresa part 7 patasira mko ndepekuti Samson anga aroora mukadzi wevanhu akatozozviona musi uyu kuti aiwa mukadzi wangu achiri chimwe chete nemaex ake, saka ari kutotaura kuti hamuchirima netsiru rangu, saka zvinhu zvakamurwadza ndobva aramwa muchato. Mukoma mukadzi wake akabva atosara achipiwa anga ari best man. Kweseni yandinayo mukoma, best man uyu paari kupiwa kutotangira pamuchato here kana kuti vaidanana kare? Aingoshandisaiwo pfungwa dzenyu mukoma, kufunga kwenyu ivimi zvinoita sokupanga paine ukama kudhara kaboza ungabvume ipapo kunzi chitorwa neuyu panzi pekuti anoti sori ndinyengetedzerei murume wangu adzoke. Ende muri kumboona kuti kudii tiri kumhanya edu akatouya kuti vandoda kuti vapinde pabridal team mukadzi ndiye akaenda vakomana vese vaakakura navo ndobva avaisa pabridal team. Saka ndoda kuti vanhu vafanira ichidiki. Imi mukoma hamuzvise zvandakutaura izvi zvekunzi mabest munozviziva here? Best man. Ai. Alright, don't worry. Musafunga kuti mashota nekusaziva izvozvo, nganditaure nevechidiki. Inzwai vechidiki, pakuenda mumarriage zvinokonzeresa kuti upinde mumarriage wakatakurana nezvinhu zvinonzi ana best. Kana paine chimwe chinhu chiri kunetsesa michato iriko yevechidiki inyaya yekuti pamafoni mukoma vanotanga kuzotsanangura kuti pastor tsanangurai mukadzi uyu ndakamuudza ndikati zvakaitika chisiyana nemaex ako ese chirega kutaura nawo, mubvunzei kuti pafoni anoswera achitaura nani. Saka unotonzwa mukadzi wacho kuti pastor angori best wangu. Vechidiki vanotoinzwisa nyaya yekuti zvine njodzi kupinda munyaya yewanano wakatakurana nenyaya dzemaex nanabest. Kana paine zvakaitika kutadza kuri kwomwari anoregerera, marriage haipindwe nemurume ari murume wevamwe woti andiroora kana kunoroora ari mukadzi wevamwe. Uyu mukadzi wekutimuna aitoratidza kuti vakomana vekutimuna vanga vari maboyfriends ake. Saka paunoroorwa mwana wangu musikana usaroorwe nemurume wevanhu. Ndopaipa unozotaura kuti vada kuita jealousy, kune mumwe musikana ari kuklema kuti murume wangu iyeye. Enda kumunhu ari clean. Iwewo mwana mukomana usanoroore vakadzi vevanhu, usaroore mukadzi wevanhu. Enda kumunhu ari kutanga newe zviri clear zvakajeka. Ameno mungaise nemawedzi echikuru kuti mukuyaruka. Yes. Vanhu vane vanhu vanogona kufambidzana navo, kutamba navo, ngazvisare kumashure. Right. Chive chapter chekare. Murege kuti kana wazosarudza wekuroorana naye moramba pachine ukama nevamaimbofambidzana navo kare.
ndo imwe pfungwa iri kubuda. Imwe pfungwa ndeyekuti paunenge uchitsvagawo zvinoda kucherechedza right kuti tambo dzekare dzadimbuka here. very good right ende mataura pachikuru but ndoda kungoisa into modern terms ko wekudhara akakutsvaga pafacebook ipapo ingomuonawo unoziva kuti kana uchitravhera murodhi unogona kutoona mota dziri kubva kwauri kuenda rega dzingopfuura iwe uchienda. very good unoona pafacebook muregera ari kufacebook iko. in other words tiri kuti unokonzeresa nekuramba uine maattachments netambo dzekare. Hazvidi kuti urambe uchitaura nemurume iwe wamukadzi akaroro. Uri kukonzeresa. Hazvidi kuti murambe muchitsvagana pafacebook. Uri kumudii. Tambo idzodzo tiri kufunga kuti dzakapera. Unokonzeresa. Zvine makuva zvinhu izvi mukoma minotingatsanangurese. Saka Samson aenda kumba mukoma. Akazonoti fefenu. Pasina aenda kumbaga. Zvekugarwa. Hapana kupera nguva ukaerenga Bible. Endai pana chapter 15 yavatongi. Verengai verse 1 and 2. Vatongi 15 verse 1. Yes. Asi nguva duku yakati yapera panguva yokukohwa zviyo. Samson akatoshanyira mukadzi wake. Akabata mbudzana akati, ndinoda kupinda kumukadzi wangu mumba. Asi baba vake vakaramba kumutendera kupinda. Baba vake vakati, zviro kwazvo ndakati wamuvenga kwazvo. Saka ndakamupa shamwari yako. Ko munun'una wake hamupfuuri nokunaka here? Mutore hake iye panzvimbo yake. Muri kuona kuti kwarora Samson hanzi akazodzoka iye ndiye nyakutadzirwa. Adzoka manje hanzi angaine kambudzana kereconciliation. Mati mambozwa fanhu echidiko aitaura takazoreconcila. Makamboenzwa here nyaya. Alright, don't worry. Saka angaine kambudzana kekunyengetedza ungoti I am sorry no ndakazobva pamuchato mahasha dzakandikunda. I know I embarrassed you pamberi pevabereki vako. Saka paakanozvika unatedza zvikanzi aiyo. Isikatofunga kuti waramwa iso. Mwana ndakatorodza kumwe. Saka vanatezvara manje vanga vasina problem nazvo. Zvikanzi anyway don't worry. Ndobva padedzwa kamainini. Saka kamainini pakaiuya manje zvikanzi uyu togona kupaka munin'ina akasi kakatonaka here kupfuura sisi vacho. Unoona pfungwa yandiri kuda pamukoma ndeyekuti anatezvara vaizviziva kuti Samson kana achitsvaga mukadzi ari kuda runako rwechiso. Saka vari kutoti uyu haana kupfuura sisi here. Zvinokonzeresa minoti taurai mukoma kuti runako runoda kukonzerwa but usave munhu anotozikanwa kunzi kana ari Samson waari kuda munhu akatsvuka kana kuti waari kuda munhu akangodai kumeso because ari kutonzi haasi kumbodzwa zveunhu hwakamaininika ari kungonzi but aka akasi kakatonaka kupfuura sisi vacho poitwa sei mukoma runako hachizi chitema. Thank you. Kuti mwoyo wako usimudzwe nerunako. Asi runako rwacho ngarunge rwakaturikwawo pane hunhu. Handitika? Maybe chimwe chiri kukanganisa vafana veduka. Nziyo dzavanoteerera nekuimbaka. Hapasina dziri kuyemura hunhu. Ukaona vakatsindikira zvinhingi munzeve muya vachiteerera nziyoka dzese dziri kungoyemura outside beauty. Saka zviri kutoita kunge vabhendeswa pfungwa sekunge zvinonzi pakuroora chiri kungotsvagwa runako rwekunze. Zvinokonzeresa. Samson akapindana nazvo. Saka paakanzwa kuti mukadzi akatenda kumwe akaita hasha. Kuti aiwa ndakaroora kaini zviri pamutemo. Makagashira mari yangu. Unoziva kuti akaita sei? Inyaya dzemubhaibheri unotadza kuzoti Samson aita. Hanzi Samson akanobata makava 300. Ndozototaura bhaibheri majackals handitika. Hanzi kwakutora 2 achasunganidza miswe. Otora mamwe 2 osunganidza miswe. Hanzi pasungana miswe paya aibva aisa zhenje remoto. Hanzi kwaakuti kuse makava ese achipinda muminda yemiorivhi witi yenge akuoma neimwe ichiri hanzi mapurazi ese akatsva nemoto. Hanzi vanhu iwewe kwaakubvunza zvikanzi nei ndiani apisa kudai tapinda nzara. Zvikanzi ndiSamson. Pavakanobvunza Samson kuti ko hazviitirei. Zvikanzi ko imimi makazviitirei kuti mukadzi wangu makamuendesa kune mumwe murume. Hanzi vaivai vachiona kuti aiwa hatingapinde nzara kane kuda kwatezvara wake. Hanzi vakabva vanotora baba wemusikana waye. Naye musikana uya wekuchata uya apiwa kuno mumwe. Ndobva vabva vavauraya nekupisa imba yavo nemoto. Chii chamuri kuona apa mukoma? Zvibhadhara. Nokonzeresa. Zuro ndizuro wangu aita muchato unoshamisira sei zvino atoo makuva.
zvinokonzeresa zvinhu izvi ende community yese yaaffect ende unoparira nevamwe community yese yaaffect ke zvine izvi tezvara vafa uye afa vaane nzara zvinokonzeresa part 7 tiri kuburitsa pfungwa yekuti pakuroora apa idi dai tacherechedza zvinotaura Mwari. Saka toda kudzoka panyaya yemax ngoma yemabesti toda kungotasa palife yaDavid. Ngatimanyei pana 1 Samuel, ngatimanyei mukoma tingotarisa ipapo chapter 18 verse 27 na28. Samuel wokutanga 18 verse 27. Yes. David akasimuka akaenda iye navanhu vake akauraya varume vana 200 avaFiristia. David akauya nezvikanda zvavo zvapamberi akazvipa zviri zvose kuna mambo kuti ave mukwambo wamambo. Ipapo Sauro akamupa Mikari mukunda wake ave mukadzi wake. Naizvozvo Sauro akaziva nokuona kuti Jehovha ana Dhavhidhi. Mikari mukunda waSauro akamuda. Mikari akarodzwa kuna David. Dai kuri kutaura kwanhasi mukoma togona kuti that was their first love. Aive mukomana wekutanga waMikari achibva aroorwa ndiDavid. Aive musikana waDavid wekutanga vachibva varoorana ndiMikari. But pane njodzi dzakazoitika. David akabva anetsana naTezvara. Ndobva vaakudzingirirana kwemakore kusvika David akugara kusango. Saka Tezvara vakazosara vachirodza futi Mikari kune mumwe murume pana 1 Samuel 25 verse 44. Verenga ipapo. Samuel wokutanga 25 pa44. Yes. Zvino Sauro wakanga akapa Pariti mwanakomana waRaishi waiva weGarimi mukunda wake Mikari mukadzi waDhavhidhi. Right. Saka akasara achirodzwa kumwe but David akutonga amambo. Pane zvakazoitika zvekuti akabva ati andruda mukadzi wangu. Akufunga first love yake Mikari mukadzi wake apiwa kune mumwe murume we. Saka akabva audza mwana waSauro, Sauro angafa ainzi Ishibosheth kuti please mukadzi wangu ngawe. Ndakaroora zviri pamutemo takachajana ndiri mukwasha wenyu. Endai pana 2 Samuel 3 verse 13 to 16. Samuel wechipiri 3 pa verse 13. Yes. Akati zvakanaka. Ndichaita sungano newe asi ndinokuudza chinhu chimwe kuti haungaoni chiso changu kana usingauina Mikari mukunda waSauro kana uchiuya kuzoona chiso changu. David akatuma nhume kuna Ishibosheti mwanakomana waSauro akati ndipe Mikari mukadzi wangu wandakanyenga nezvikanda zvapamberi zvavaFiristia zvine 100. Ipapo Ishibosheti akatuma nhume kundomutora kumurume wake Paritieri mwanakomana waRaishi. Murume wake akamutevera achingochema kusvikira paBhaurimu. Ipapo Abhineri akati kwaari enda udzoke. Iye akadzoka ake. Saka uya haana kuzva ndaroora mukadzi wemunhu. Ndoda kuramba nchidzosa nyaya yemax yekuti hapana kudimburwa tambo dzekare dzamamuchitaura. Saka mukadzi akatozosgotorwa akuenda futi kwaDavid. Hanzi murume wacho akasara ari heartbroken achichema. Zvinokonzeresa izvi mukoma. Ndosaka tiri kuti nyaya yekuroora inokonzeresa. Kana kuine zvakamboitika nanaBesti nanaX ngazvidimburwe zvipere. Nekuti zvine makwa. Ndoda kupa mibvunzo yandoda kuti ipindurwe nevechidiki. Isai Mushona. From what we have learned, how can you avoid heartbreaks as a young man or a young woman? Pane zvatadzidza izvi. Ndedzipi nzira dzatinganzvenga nadzo kuzorwadzisana pamoyo kana kuzorwadziwa pamoyo izvo. According to God, what is the most important thing to consider when you are about to get married? Pfungwa yaMwari kana munhu aakuda kunowana kana kunowanikwa ndezvipi zvinofanira kunyanya kukosheswa. Munopindura mibvunzo yeyo paWhatsApp number dzandichakupai. Then kana paine vakasununguka kuti tingoona kuti tiri kufamba tese hurukuro dzino ari kutoti pastor ndine mavanga nenyaya dzamuri kutaura dzemax kana kuti murume wangu akazodzokerana naningi kana kuti zvakazombodai kana zvepafacebook kana kuti vakaramba vachitaura vese uri kuti pastor nditori mumwe munhu ari heartbroken ndiri kurwadziwa dai Mwari andipa simba. Munogona kungoshiya nesu haumanikidzwe kutaura zita rako kungoti pastor nyaya yamutotaura ndeyechokwadi area inoda kungwarirwa inini zvakaitika kwandiri i1 2 3 tingoona kuti tiri kufamba tese. Saka phone number dzamunoshandisa dzinoti 0717 091 615 0717 091 615 kana kuti 0775 90 9095
0775 909095. Ngatisanganei zvakare pachirongwa chino, the second coming of Christ. Tungamire se mwana awonyara tamu ungayara tinyana